tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama makamirira. Muchirongwa muchinobuda nhapi tapi chete zvatinokurukura pano, zvimwe makazvinzwa, zvimwe makazviverenga, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Nhasi tine dzidziso yakadzama. Wadiwa watariri, rambai makagara pasi muzvinzwire. Tinoda kutaura pamusoro pemental health. Ndaziva kuti tashandisa izwi rechirungu. Apa tiri kutarisa kushushikana kwepfungwa kana kurasika kwepfungwa. Regai nhasi ndine nyanzvi dziri pano, regai tivape mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemi muroro wechidiki ari kunze. Ini maite henyu maisamba. Ndinonzi Dr. Chidorwafa. Ndiri psychiatrist kana kuti chiremba wepfungwa. Ndoshanda nevanenge vachishushikana nepfungwa kana kurasika nepfungwa. Tiri kuZimbabwe College of Psychiatrists. Tinokutendai nokunge muri pano. Ndinoitwa Norin Kudzanai Winidari. Ndiri community psychologist. Tinoshandawo nevano vagere munharaunda, asi munharaunda mune zvizhinji zvinogona kuita kuti munhu ashushikanewo nepfungwa asati asvika pakuenda kunana chiremba. Saka tinoshandawo mukudzama kuzvidzivirira tirimo munharaunda nehama dzedu dzatinenge tigere nadzo. Tinokutendai nebasa rinokosha kudaro. Iri basa renyu nderekudaidzwa iri. Harisi basa rekungoti ndakunorishandawo, nekuti muongororo netsvakiridzo takaona kuti dzimwe nguva ibasa rinogona kutora upenyu, dzimwe nguva ibasa rinotiremei. Asi pakutaura, pakutarira, vakawanda vaiti hatimboziva nezvemental health yamakutaura iyi. Mai muchidimbu pamwe ndikauya kwamuri dokta, mungatitsanangurire kuti kana tati mental health tiri kuno kwedu kwatinokurukura pachivanhu tiri kutii? Sekutaura kwamaita mental health zvoreva kana munhu achirwara nepfungwa kana kuti munhu akurwara nemental health, zvoreva kushushikana kana kuti kurasika kwepfungwa. Kurasika kwacho kana kushushikana kunouya nenzira dzakasiyana siyana. Hakuzi kungoti munhu akufamba munharaunda haachanzwisiki zvaanotaura, ikoko kurwarawo. Asi kakawanda kacho vanhu kurwara kwepfungwa kwakanyanya munharaunda kurwara kwekufungisisa, kudzamirwa nepfungwa, kana kuti pachirungu panonzi depression kana kuti anxiety. Ndo yakatonyanya kuwanda munharaunda, kwete muno muZimbabwe chete, chero nyika yose ndo chirwere chatinoona chakanyanya. Chirwere chekuti unogona kungorwara usingazvioni kuti wava kutorwara. Zvinototanga munhu achinyanya kufunga nekusangana nezvinhu zvaanenge asangana nazvo, zvozosvika pakutorwariswa nazvo kana kudzamirwa kusvika pakurwara. Regai ndimbopinda nekamubvunzo. Muri kutaura kuti munhu anenge asvika pakudzamirwa nepfungwa, pakufungisisa, achishaya mhinduro, achidumbirwa, achishaya kana kuti padawo kutaura naye. Ndachida kuti ndizive kuti chirwere ichi chekurasika kwepfungwa chinongouya chete kana wafunga here? Hachigone kungouya here wakavarairwa uchishanda zvakanaka uine upenyu hwako hwakanaka? Hachigone kungokubata here? Chinogona kubata. Kana tichitarisa kurwara seukoko kwedepression, kwekufungisisa, zvikonzero zvacho zvinosiyana. Tinozoona kurwara kwekufungisisa, asi kutanga kwazvo hakusi kungofunga chete. Vamwe zvinenge zviri muropa, inenge iri hosha iri muropa kana kuti zvinhu zviri majinzi edu, zvekuti mhuri inorerekera ukoko. Ndo pamunozonzwa kuti pane akazvisungirira, sekuru vari panana baba varipo, kunana sekuru zvakamboitika futi. Ndo pamunema kuti ko chii, ingozi here chii? Inogona iri hosha iri mumhuri yekurwara nepfungwa kwakadaro kwedepression kunoramba kouya futi nafuti nafuti. Saka muhosha dziri mumhuri medu dzakangofananawo nechirwere cheshuga, chirwere cheBP, toziva kuti zvinofamba nemhuri. Tinogona futi kuona kuti chirwere chedepression ichocho chinogona kuya pakunyaya dzekumafungiro atinoita. Unofungisisa kana kufunganya, kana uchifunga uchidumbirwa usingakwanisi kuwana mhinduro, kana kuti unofunga mafungiro anoita kuti urware, kana uchiti kana zvinhu zvanetsa unobva wazvisunga moyo nezvimwe zvausingagoni kuti uchinje.
wozvisunga mwoyo iwewe. Mafungiro anoita kuti munhu azosvika pakurwara. Mapatsanangura zvakanaka. Vadiwa tariri, mukunzwa chiremba ari kutaura kuti dzimwe nguva tinofunganya zvatisingakwanisi hatikwanise, ngatiitei zvatinogona. Muri kunzwa urwere hunogona kufamba dzimwe nguva nemhuri, dzimwe nguva nekuzvikonzera. Ndakumbouya pamuri, ndanzwa kuti imimi ndicharamba chingodzoka kwamuri muri vaviri senyanzvi dzedu. Ndanzwa kuti imimi munoshanda nenharaunda. Vanhu vedu vane kaupenyu kanoda kuvanzwa. Vanhu vedu havadi kutaura kana kubuda pachena. Ndosaka muongorori netsvakidzo takaona kuti kana vamwe vakaona kuti mungaite munhu anenge anorasa pfungwa, pamwe anotosiya akavharirwa mukova, anosiya akavigwa. Kana vakanzi mune vana vangani, unonzwa ndine vaviri, nemumwe uya. Muri kugashirwa here? Vanhu vari kudzidza here? Munonoitei kana mapinda munharaunda? Maita henyu machisamba. Nguva zhinji patsika yedu kusagadzikana mupfungwa kana kungoita urwere hwakadaro chinhu chekuti vanhu vanga vasati vasvika pakukwanisa kutaura nezvacho. Ndinoda kutora muenzaniso weHIV and AIDS. Mazuva akare chaiva chirwere chekuti chaisakwanisa kutaurwa nezvacho, asi chakasvika panguva yekuti senyika takachigamuchira tikakwanisa kutaura nezvacho. Saka ndo zvimwe chete naizvo zvekurwarawo nekusagadzikana mupfungwa. Nguva zhinji patakaudzwa nyaya dzekusagadzikana mupfungwa, takangofunga munhu ari kufamba murodhi akapfeka hembe dzakadambuka dambuka, kana kuti ari kurova vanhu, kana kuti ari kudya chikafu chemumabhini. Hatina kumbokwanisa kufunga munhu asina kugadzikana mupfungwa ari imi kana inini agere pano. So kuti senguva zhinji ndo patinozonzwa kuti ningi wazviuraya. Toti ko wazviurayirei? Upenyu hunenge hwanga huchiendeka. Asi tisinganzwise kuti kusagadzikana kwepfungwa sezvataurwa nachiremba kunoitika muzvinhu zvakawanda, ende dzimwe nguva kusazviona kwedu hazvire kuti hapana zviri kuitika. Saka uya watakavharira mumba, pada mubereki wemwana akavharirwa mumba, iye wane kusatogadzikana mupfungwa kuri kutoitika nokuda kwemwana uyu. Saka mumhurimo momatone varwere vanokwana kuita vaviri kana vatatu, asi isusu tichingoti aiwa ngazvisataurwa ngazvisadini. Ende nguva zhinji ndinoona mukufamba kwatinoita, mukutsanangura kwedu netsika dzedu, tinotarisa kuti pada imweya yetsvina tomhanya kuchitendero chedu tichitinobetserwa. Dzimwe nguva takazvitarisa tikati maybe pane zvatakakanganisa, tobva tada kumhanya semhuri kutsvaga futi kunobetserwa tiri muchitendero. Asi kuziva kuti zvinowanikwa, vanhu vari kuzviziva, asi kunyatsozvinzwisa kuti kurwara kwakadai urwere hwakangofananawo nekurwara neshuga, hwakangofanana nekurwara neBP, hwakangofanana nechikosoro. Ndizvozvo vadiwa tariri, mukuzvinzwira kuti nyaya idzodzi dzekushushikana kwepfungwa, dzekurasa njere, handi kuroyiwa, handi kudini, asi vari kuzvitsanangura pano kuti ngationgororanei mukati memhuri dzedu. Kana tichitaura nyaya dzakadai, hatidi kungonongedzerana kuti afanike atete ndofunga vanopenga, afanike zvakadai. Hatidi kushandisa mashoko anodzamira, nekuti nguva zhinji ndo dzinoita kuti vanhu vatadze kunhingirika kuuya kuzobatsirwa. Ndachida kuti ndinzwe kuti munhu, nokuti vari kutaura kuti inini nemi kana vamwe vari kutandadzana nesu vanogona kunge vari kurwara vasingazivi. Zvinogona here kungoti chiremba ndauya kuzoti munditarire, handina zvangu pari kundirwadza, asi ndoda kuti munditarire kuti pfungwa dzangu dzakadzikama here, dzakadini. Nekuti humwe urwere hwatiri kupa muenzaniso urwere hwokuti ndauya kuzotarirwawo BP yangu, ndauya kuzotarirwawo kuti shuga yangu yakamira sei. Zvinogoneka here izvozvo? Zvinotogonesa uye tinotozvikurudzira. Mubasa redu tinorapa, asi tichikurudzira futi vamwe vanorapa zvisiri zvekurwara kwepfungwa, atinoti mageneral practitioner kana kuti manesi anenge ari mumakliniki edu, tinovakurudzira kuti vafunge nezvenyaya dzepfungwa. Tinoita makosi, tinenge tichitrena, tichidzidzisa machiremba, vanamukoti kuti vazive, vazvifunge pakushanda pavo. Tinenge tichida kuti munhu paanouya zviya anogona kubvunzwa, nhasi muri kufara here? Mubvunzo wakanaka. Makagarisana zvakanaka here kumba? Asi pano tiri kufara chiremba, regai tidzoke muchikamu chinotevera. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.
vadiwa tariri tinokutendai nekuramba tingotandadzana nesu tiri muchirongwa maisamba show. Nhasi tine chirongwa chikurura majasi chatinoda kuti murambi muchingonyatsokunzwisa nekuti tinoziva kuti pamwe zvatiri kuuya kwamuri tiri kusvika kubatai panyama nyoro, asi tinoda kukudzikamisai nekuti pada zvamunofunga, pada zvamuri kutaurirana mega handizvo. Teererai kune nyanzvi tiri kutaura pamusoro pemental health, kushushikana kwepfungwa kana kurasika kwenjere. Chiremba Mambei muchitaura nesu, endererai mberi nenyaya yenyu. Takati chiti panyaya dzekushushikana kwepfungwa tinenge tichikurudzira munhu paanoenda kuchipatara, kukliniki, zvive zvinhu zvinongobvunzika. Ndo zvatiri kukurudzira, tiri kuedza kudzidzisa vana mukoti, tiri kuedza kudzidzisa vana chiremba. Asi tisati tasvika kuti chiremba wese namukoti wese akuzviita, chero isu pachedu tinogona kuzvibvunza. Pane mibvunzo yamunogona kuzvibvunza kana iri nyaya yekufungisisa, inyaya yekuti muri kufara here, makasuwa here pamazuva apfuura, mavhiki maviri apfuura. Pamavhiki maviri apfuura iwayo muri kurara zvakanaka here? Muri kunzwa kufarira chikafu here? Muri kunzwa simba riripo here rekuti regai ndiende kubasa? Kana kuti muri kunzwa kwakuneta? Muri kukwanisa kuti kana maakubasa ukoko monyatsoshanda basa renyu pfungwa dziri pamwe chete, kana kuti pfungwa dzinongofamba maakufunga zvakawanda wanda? Muri kumbokurirwa here kufunga kuti ramangwana rangu rakaita sei? Kana kunzwa kunge handisina chandokwanisa kuita kuti upenyu hwangu huchinje? Kana kuti takakufungwa pfungwa idzodzo dzekuti pamwe kufa kuri nani? Kana munhu wakaona wafunga pfungwa dzandataura idzodzo, yatova chirwere chepfungwa chinonzi depression kana kufungisisa. Mubva matofamba moenda kwachiremba mondotaura, pane zvandaona, ndinenge ndane dambudziko redepression. Saka munhu ndite sendinopinda pakati penyu zvakare, nokuti ndinotya kuzokanganwa mibvunzo yangu. Ndandichida zvakare kuti ndizive kuti apa muri kutaura kuti kana munhu akaenda kukirinika kana kuchipatara ngasununguke kutaura zviri kumunetsa. Asi mutsika nemagariro ndo munoudzwa vanhu kuti musafukure hapwa. Toita sei? Asi isu pano tiri kuti kare agare ari kare, ngatifambiranei nenguva. Munhu kuti asvike kutaura kuti baba waKeniasi vamurova, baba waKeniasi havana kudzoka kumba vane vhiki, zviri nyore here izvozvo? Kana kuti ndo zvimwe zviri kudumbira vanhu vedu? Kana zviri izvozvo vanoita sei? Ndisati ndatopindura ipapo, ndotanga nekuti zvimwe zvinotisvitsa kukliniki zvakatotanga nenyaya yekufungisisa iyoyo. Chatakaona mutsvakiridzo dziripo ndedzekuti muno muAfrica kana tichirwara nepfungwa kashoma kusvika ndichiti ndane depression. Ndinoya ndichiti ndine musana, mangwana uri mudumbu, mangwana musoro, mangwana chipfuva. Vana chiremba vachinyara kusvika ipapo, vachinyara kutaura nyaya iripo. Saka izvozvo ndokutorwariswa muviri kunenge wakuitika nenyaya yekudumbirika kuya. Nyaya iripo ndeyekuti ngatitaurei zviri kunetsa. Kwete kuti musana nhasi, musoro, mudumbu, zvese zvaakurwadza, iri nyaya yekuti handidi kutaura kuti kumba kwedu hakuna kupinda zvanaka. Sokutaura kwamaita futi nyaya idzodzo dzekumba, nyaya dzemunharaunda medu zvinogona kutirwarisa futi. Kana vana kana vasiri kubatwa zvakanaka pakukura, kana vana vari kushungurudzwa, mwana iye anogona kurwara nechirwere chepfungwa, chekufungisisa, chekushushikana. Kana mumba mai nababa vasiri kugarisana zvakanaka, vanogona kurwara, mai kana kuti baba. Kana makagara muchingotukana mba, muchishungurudzana, zvinogona kusvika pakudaro. Kurovana mudzimba zvakashata futi. Nyaya futi dzinogona kuitika munharaunda medu, nyaya dzekutora zvinodhaka, zvinosvika futi pakutirwarisa. Doro rakatorwa rakawandisa rinorwarisa. Zvimwe zviri kutorwa munharaunda medu, madrugs aripo, mbanje zvibhodhoro zvemushonga wechikosoro zvinorwarisa. Unosvika pakurwara futi nepfungwa. Ndo zvimwe zvinogona kukanganisa pfungwa dzedu. Ndicharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu, manyatsozvijekesa zvakanaka chaizvo. Ndiri kuuya kwamuri imi muri kushanda munharaunda mukati mevanhu. Munoziva vanhu, kune vanhu vakawanda munharaunda umu, iye zvino vanonzi vanobvakachisa mukanwa, vanhu vanotaura makuwa. Kune vamwe vakatodumbirwa, kune vamwe vakatotama dzimba, kune vamwe vakanogara kwavasingadi kugara, kana kunoshanda kwavasingadi kunoshanda, pamusoro pekunzi
vanga vachinditaura, vanga vachindireva, vanga vachiti izvozvo. Imi munoona kuti muhurukuro dzamuri kuita nevanhu nokuvadzidzisa izvozvo izvi zvinorapika here pasina chipatara, mukungokurukura navo kuti izvi musazviteerere, izvi musazviite, zvinoshanda here? Ndokuti ndoziva kuti kunze iko kuna Mwari utobvunza kuti kungotaura chete zvingabatsirei? Pamuri kutaura muno ndiri kufunga kumwe kutaura kwataita nevamwe vatinoshanda navo tichiti patsika yedu pada nguva zhinji taiti kuti tinzwe kuti tarapiwa matiri tinoda chibatiso. Tikabatiswa chimwe chinhu tinonzwa kurapika zvakanyanya pane kungoudzwa kuti ndofunga zvikadai zvikadai zvinofamba mushe. Saka asi nguva zhinji chatiri kuona ndechekuti sekutaura kwaita nachiremba kuti dzimwe nguva umwe munhu anoti akawirwa nedambudziko mafungiro anoita pamusoro paro anogona kuita seanoti nyanyei kudarika zvariri kufanira kufungwa nezvaro, onyanya oramba ofungisa. Asi dzimwe nguva mukutaura akawana mukana wekutaurwa naye achibetserwa nekudzidzisana zvakanaka, unogona kuona umwe munhu akutanga kutarisa iro dambudziko rimwe chete nerimwewo ziso rakasiyana neranga achimbotarisa naro, zvochimubetsera even papfungwa dzake nepakufunga dzake, otorinzwa kuti ndaakunzwa zviri nani. Ndichitora pamataura kuti maybe tsika yedu kazhinji inoti zvinhu hazvipfukurirwe hapwa, asi ndochiyeuchidzawo ruzhinji rweZimbabwe kuti kune tsumo iyo inoti mbudzi kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe imbwa. Zvimwe zvacho ukazvitaurawo pavanhu unowana kubetsereka, nokuti tinogona kunge tose takagara munharaunda tichishushikana nechinhu chimwe chete, asi paunonotaurawo nemumwe anogona kukupawo mashoko ekukusimbisa kana ruzivo rwekuti dai wambonosvika pakiriniki pane zvakati zviri kuitwa pamusoro pezve kurwara nepfungwa zvikatibetsera sevanhu. Mashoko makukuta ari kutaurwa pano, vadiwa tariri muri kuona kuti dzimwe nguva tiri kungozviremedza, zvinhu izvi zvinogadzirika, izvi zvinhu izvi zvinorapika, izvi vari kutaura kuti aikonei kurwadziwa nekutambura nedambudziko ramusingapedzi. Vamwe izvozvi nhasi havasi kutaudzana kana kuti havana kudya chingwa. Kana pasina chingwa muiteiko? Modya botaka. Kana pasina botaka chimunya chiye chakasara nezuro. Vana vechidiki vamazano vakutopa zita rakanaka yanzi yakunzi balance brought forward. Saka kana ukaenda kana kubasa nebalance brought forward yako hapana anomboiseka, unongodya chimunya chako andei pamberi nenyaya yedu chiremba. Saka kana taenda kuzvipatara sekutaura kwamuri kuita uko, vamwe watakakurukura navo vaita ikoko kuendeswa kuchipatara kunotonowedzera kurwara. Nokuti kana waendeswa kuchipatara munhu uya akutofunga kuti asi ndabenzere. Kana takashandisa mashoko akadaro, yasisi tiri kukurudzira vanhu kuti mashoko seshoko randataura iri ngaribve mumuri, ngaribve munyika kana kunze kwenyika dzedu. Ndaakurasika pfungwa here, ndaakushushikana here, munovaita sei kuti munhu anyatsonzwa kuti aiwa indafambira izvi kuti ndizobatsirwa, handisi munhu ari kurasa njere. Toda kutangira pakuti zvipatara zvedu izvi zvamunoziva kunorapwa pfungwa kwakafanana nekuparire nyatwa kuAnnex kana kuHarare Psychiatric Unit kana kuIngucheni kana kuNgoma Huru ndokwamunoziva kunorapwa pfungwa. Zvipatara hazvingorapi vanhu vanenge vaakufamba vaakurasika pfungwa zvokufamba vasinganzwisisiki. Tinotanga panyaya dzekutofungisisa idzodzo. Munhu akadzamwirwa nepfungwa wakasvika, tinotaura. Isusu tinorapa nekutaura kakanyanya. Mapiritsi aripo zvawo asi kutaura ndokwakanyanya. Ndo yatingati here pachirungu counseling. Tinosvika pacounseling asi totanga takuda kuziva kuti nyaya yacho yakambotangira kupi. Tinoyatsogara musi wekutanga unoya munhu kana awa rese tichitaura tichida kunzwisisa kuti nyaya yakatangira kupi, chii chiri kunetsa kuti tinyatsonzwisisa kuri kubva nyaya, tichibvunza mibvunzo yakawanda-wanda tichida kunzwisisa kuti kumhuri kwakamira sei, taunzwa kubasa kwakamira sei, uye kuti zvauri kunzwa zvakamira sei, ndokuti tizokwanisa kuziva kuti chiri kurwarisa chinyi pakutaura ipapo. Mashoko akanaka ari kutaurwa nachiremba kuti vanobvira kure kure vachipoteredza vachidini, nekuti hama neshamwari dzimwe dzatinotaura nadzo unonzwa uchinzi kutaura chetewo nhai zvingabatsire here izvozvo. Kutaura kunorapa, kutaura tsvaga munhu mumwe waunogona kukurukura nawo, asi ava hevo varipo ndo mabasa avo avakatomirira ekuti iwe neni tibatsirike. Ngatisangane